Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Apana ere ane namba mubonere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi nao, fesho wana kwete chindao. Team yangu ndi mukuita si sadzoka zvakare zvirikupisa na skimbo aiwa zvirikupisa tokupeka team yangu pasachapinda pano zvirikupisa vanhasi mukupaiwa chi bacha subscribe so kuti zvichamusare pane zvinenge zvichiitika zvichipisa pasoko zvetv handiti unoona zvakaitwa namakandiwa paakaita judgment 94 akati kudenga kunonzi kune nzira dzendarama saka ini ndine watch ye gold kana uine gold padhuze newe unoenda pedyo namwari Akatora mazviwa. Yes. Indo kubvandati vanhu vanotenda zvinhu zvakadaro. Very stupid nenzira iri stupid. Nekuti makandiwa aifamba nemapatapata asina butsu ari kuhauma ino. Achidzidzira ufundisi waakapinda neback dog AFM. Bosko AFM wausingete mfundisi kana usina 5 O levels iye anga asina. Saka akaita zvekukumbirwa na baba wake. Yes. Kuna dini woku FM kuti pinzewo mwana wangu anoda zvechechi. Ashaiwa basa nekuti anga ari dofo kuchikoro. Dobva dzine FM tokupa assembly iri kuhauma ini kubulawa yo. Aenda kuchechi nemapatapata. Asina butsu. Mazvewo yanga asina mwari. Paka tanga UFI anga asina futi watch yegoridhe. Kunyanga anga atanga hake kunyepa kubva kudhara ana mbobvira kapanza chokwadi mukomano kubva achizvarwa kusvika manyerana but chokwadi chacho nema dzacho dzakakurawo sezvinoita mwana dzinokura mwana anotanga achiba shuga achihwira unozoona rimwe zuva abadhora pachikwama chababa aenda kutenga mafrizit kusvikira akuba mbudzi mudanga ndozvinoita umbavha unokura Saka mubvunzo ndewe kuti paakatanga UFI asina wache goride akanga atuma nani nekuti paakazotenga a golden watch akazenga a page kuna mwari akaendeswa page kuna mwari ne goride Zvino buku ya Peter wokutanga chapter 1 verse 18 inoti muchiziva henyu kuti hamuna kutengwa nezvinoora silver kana ndarama Asuma katengwa neropa sene gwana risina chatopomero. Yes. Yes. Uchiziva kuti hakuna kudzikinwa nezvinoora nesilveri kana ndarama. Mwara achilista. Mwara achilista zvinoora akatanga negold. Yes. Da akatanga nekotopeya taita rinoora chop chop. Mwara akatanga negoridhe zvikanzi goridhe ndori riri panumber 1 kuora. Ndora akunzi namakandiwa ndiri pedyo namwari nekuti ndine zvinoora padhuze nei. Azoti pakanzi kudenga kune nzira dzendarama idudziro inotozodiwa kuti muziwe kuti nzira dzendarama kuti yes ndapa 316 dza revelation anoti kuna Laodicea uya ndikupe zano uya utenge nguo dzendarama rakaedzwa mumoto chinosaka mwari ashandise mufananidzo wegold mubhaibheri inhau yekuti gold rinopurifywa neizvaro nemoto yes saka parikudzidzira dzendarama parikutsanangurwa Kristu ndiye nzira anoti ndini nzira ndini zvokwadi ndini upenyu zvino vhangeri yaKristu hauiwane kana pasina moto moto ndimweya mutsvene ndiye anodudzira magwaro but nekuti iye manje hazive magwaro anotsenga ari mambishi saka unoona vanhu vanopfuura nepano vachigumbuka kuti tiri kufumura vana Demetrio vavo nevabati vezvakadaro apana here ane namba mubonere zisore gondo apana here ane namba mubonere zisore gondo pane masele bagabuda offside nezuro pane masele bagabuda offside nezuro eti noi nao fesho wana kwete chindao zvichiverengwa naye when you skimba nofumura noita